Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tauya neupdate. Pane update iripo, pane nyaya yanga ichitendera mastreets esocial media yaComic Elder nekupihwa mota kwaakaita nemari yaakapihwa nani yaari kunzi akapihwa here kana kuti achada kupihwa naWhitney Hochivhayo. Saka tinova chakairi akutukwa nenyaya yekuti kwayanzi ndiye anga achimirira kuti mukomana apuhwe mota nemari idzi, but macivil servants tongoti macivil servants ese havana kana chavari kuwana, masalari avo haasi kukwira, but umwe munhu angoita zvinhu zvisina basa ndiye akutopihwa mota. Saka regai tipinde muaudio rizere. Kana uri wekutanga ndokumbira kuti usubscribe paYouTube channel yedu. Thank you. Takunzwa uyu mupengo uyu zina gotsi uyu unoita kunge oganingi wokunigeria uyu wemuromo unenge nguruve yakahura nembutsu. Tino Machakaire data windi rinonzi Tino Machakaire kuti kwai ndakaenda kuchipatara, ndakazoenda kuchipatara ndichinoona hama yangu zvechokwadi ndakawana kuchipatara kusina mushonga, asi chimiro chokuzvipatara hachina kumira zvakanaka. Mwana wemuroyi guvhu rako rinenge rembwa iwe Tino Machakairewe uri shiti yomunhu. Unotanga kutaura kuti kwai vanhu vezvipatara zvina mushonga waona situation. Magombei haana kubuda here akatochewa Magombei. Magombei was kicked and beaten the manhood. Achitaura kuti zvipatara we are incapacitated. Madzimai akabuda achizvarira pasi pemiti. Nhasi nokuti kwagwara ruhama gwako iwe Machakaire ndopawo kuti waenda. It means imi muri mugovernment just to loot and steal. Saka muri kufamba mugovernment yeye musingagoni kuenda kunotarisa mainstitutions anoseva life yevanhu. Uri shit iwe Tino Machakaire wemuromo iwe. Ushaya gotsi. Ungange mwana akahurwa nemunigeria sei. Saka muri mugovernment kuitei? Kunochema ruzhinji kwamene muchiti musangano wakatenga kumasero, hamutozivi vanhu vekumasero vanorarama sei. So you only wait until you've got a relative agwara kana kuti iwe wagwara. Zvipatara zvakatumigwa manesi akaita mastrike pese maparara enyata hospital musocial platform zvirimo muchitumigwa imana Tino Machakaire mingodefenda. Dai kakafa kahama kako uri shit newe. Hakuna vanhu vakabuda kwakasungiwa nemakadhibhokisi. Hauna kuti hauna kuzviona iwe. Hauna kuzviona here kuti kuna vanhu vari kutambura vari kuenda muzvipatara vachishaya mushonga. Kuna chairman wezano akabheuka akavhunika chigumo ichi, mwana wake akafa, wakati vakandorapiwa kupi. Vangani vanhu vamapesecuta imari muopposition vari kutaura kuti mushonga muna zvipatara. Isai mushonga muzvipatara. Isai mushonga muzvipatara. Wakutaura ndazoenda kuchipatara, ndanoona kudai. Guvhu rinenge mwoyo wembwa. Uri shit. Masanu idiots. Dakuti tira smart zvene mazvinhu zvakangowa zvataugwa nemunhu wese hapana asingazvizivi. PaCovid paya vanhu vaichema hatina mushonga, wanga usipo iwe Tino Machakaire. Enda wakasviba nemwoyo iwe. Nhasi ndopakutaura kwaenda zvoenda ndikanoona zvipatara zvina mushonga. Uri kuti vanhu vari kurapiwa kupi?
kumaruzevha kwese ukakusina zvipatara ndo nyaya inongoimbwa nemunhu wese nekuchema nemunhu wese yeide matisiro mushonga muzvipatara vanhu vari kufanira kushanga mushonga muzvipatara moti tsvimbo mugodzi nerimwe data windi remusoro unenge gaba rekuitira wetiri chawaitika inini kana tichiri vakuru vemayuth ava zvinogonakidza nokuti nehama dzenyu dzinofawo futi nehama dzenyu dziri kumamawo futi nogwara hapana respect vanhu takangova tazvitaura demesa mushonga muzvipatara vakai zvipatara mobuda muchinyena manana tagwirei achiita kunge mbwa yakaruma zai ezvinari kusunga kutotesa kumasura achishama tata tagwirei veendera unovaka chechi kwamutoko masavadhani nenhamo yechechi kana wavakira chechi masavadha anopinda kemuchiti pavhiki kana vagwara vanorapiwa kusavadha ikoko satanyoko iwe tagwirei futi uri dusi muri matusi evanhu imimi. You want to measure the minor vanhu vari kufa on daily basis munyika muna zvipatara muna maambulensi zvipatara amadeath trap wozoti wati damwa zvako kumasure kunonhuhwa ndobva wakutaura tikai zvipatara namushonga uri sheti watinoma chakaire newetagurei futsaki